Panguva ino hazvina kumira zvakanaka aiwa mumaaffairs ari kuitika muthe ruling party ZANU-PF. Patiri kuona kuti aiwa pane maplots aripo panguva inoyi ariko ekutokwa ari kunze they are being planned to replace Vice President Constantino Chiwenga. And then toona kuti aiwa everyone nyika yose when it comes aiwa to Kembo Mohadi vanhu vese kunyange nevemuZANU-PF vacho vari kuti aiwa vakomanaka chiregai Kembo Mohadi anozorora uyu izvi haachambozvikwanisi. Noda kuti at many occasions ari kungokolapsa, at many occasions anenge akangorara, but chaari kuita chaicho vanhu vari kunyazokuona kuti aiwa munzwirewo tsitsi. Tsanapita mashoko atiri kuona kuti pane mashoko ari kuda pana pasocial media ari kunzi aiwa ndo maplanned replacements at these two vice presidents. Noti subscribe or like on the bell icon. Timida paendo chimamba anomudanyira achiti ZANU-PF Harare province is unanimously recommended co-option of Kuda Tagwirei to the Central Committee. Aya mashoko ava verified tamaona mumanyusipepa akawanda. Vanoendera mberi vachiti number 1 to replace Vice President Constantino Chiwenga, Valerio Vanda to replace Mohadi, and Kuda Kwashe Tagwirei to replace VP Chiwenga. ZANU-PF takes Zimbabwe as a personal property. Ndomashoko amudanyogwa panapa vanhu vachikumbirana vachiti aiwa zvakuitika muthe ruling party ZANU-PF vari kutotora Zimbabwe sepersonal property yavo yavanokwanisa kuita zvavanoda pasina kana munhu ambovabvunza kana kuuya back kumacitizens vachibvunza kuti aiwa izvi munozvida here kana kuti izvi do you think kuti zvingakubhenefitaiwo semacitizens. Panapa tichiona kuti the government panguva inoyi haisi kuincluda macitizens, inokuita madecisions avo based aiwa on zvigananda or mabenefits anozova attributed to them. Tichiona mashoko ari kuda nyogwa panapa vanhu vachiti aiwa awo ndo maproposed kana kuti mareplacements ari kuuya semahunga. Tinoona kuti nyika yeZimbabwe yongotarira vanhu havasina kana sei pane zviri kuitika muthe regime. Imbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section muri mutse mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.